Advocate Fadzemaira vapindura zvekare toona kuti ukomenda pamusoro pemashoko akataurwa nemutungamiri wenyika yeZimbabwe achiti aiwa inini ndiri constitutionalist kana 2 terms dzangu dzangokwana chete ndorova pasi. Sanapinda mashoko anobuda panapa achianalyzewa panapa nemaadvocates panguva ino achiva achivhura vanhu kuziva achikondema panapa naNick Mangwana achivafaya. Subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda paenda Fadzemaira anodanyora chiti good day Nick Mangwana, please don't be obtuse. The gravamen of people's concern is that your principal is not ruled out staying in power if the constitution is amended to extend his term or to give him a third one. Why is he unable to say that he will not stay in office beyond 2028? Why is he not distancing himself from those calling for him to stay until 2030? Why does he make ministers and party officials and members chant the 2030 slogan at his party rallies? Why is the state broadcaster intensifying the 2030 propaganda and agenda? Why does he not take a stand against his subordinates who are pushing the 2030 agenda and seeking to railroad a constitutional amendment in parliament? Can you not see that the only reasonable inference that can be drawn in the circumstances is that he is the real power behind the 2030 agenda and he is using proxies to push it forward? Can you not see that this is what makes his value I'm a constitutionalist mantra hollow? It's a mess. We need new leaders. Thomas Kwadnech analyzed on Advocate Fadzemaira achiti aiwa yes mutungamiri wenyika akati inini ndinoteedzera 2 terms but are we sure kuti aiwa kana vachinge vatora izvozvi havazoamendi uye vese vari kufamba kumarali vachiita the propaganda yekuti 2030 anenge achipo mutungamiri wenyika vachamisiwa here? Zvinhu zvinoonekwa kunzi kana vachingoramba vachingochanda that slogan, people they are not guaranteed kuti 2028 mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari kustepa down. Chiudzai mafungiro enyu munoti kuri pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa achiomeserana naNick Mangwana achivabvunza achiti aiwa why is it asiri kubuda pachena kutaura kuti aiwa 2028 ichingosvika inini ndakarova pasi handitocontext pamaelections a2028. Chiudzai mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe or like, and turn the bell icon.